unopenge ndabvuma maya mshini ndo maya mshini but mamhanyira angu mai akasiyana nemamhanyira anoite dzimwe kama ma240 mainjiri mamwe wa8 asi kumhanya dzomhanya vese vanenge vachimhanya asi dzese dziri chimhanya zvisina kumira zvamana muna Beatrice pane mwana anofamba slow but mese munosvika but motikari ziri kuita apana motikari yebodzi yakamira ziri kumhanya ziri kuita imwe rutosvika mamhanya pakerawo futi injini ndo dzinozongosiyana chete kuti nogumira papi svika pano nemamake nemamodels exactly nemakuriro makuriro adzo tataenda kure retati mubvunzo mupano wedu ari kusvika aimureva kana takagara panapo uyu anopenga ndoipakona that's appearance kana izvo bari kuno umwe munhu asingashandini atitara zvekutya mfana munhu asikaketa anoti arafika dzakabvaruka uyu anopenga ende umwe munhu anenge asikazivi kwaanoziva akaruma zvidudu umwe munhu asikaziva ingati anopenga samese munopenga saipapa conclusion ndo panopenga hapana because tikatarisa uko masikwa zemukadzi uindazi chini teki shit benzi rine mukadzi wakamborona hapana zvikuita 50 mangange imotikari dzakafarana saka ma323 mafamily yayo wakabhita pano vani mureva tatari kuna zvekuchikidze wasakwata hausi kuzobobatwa kana udzichii plazorikirina ona chamba pamuromo ipapo haunozi nemamwe macorrection unonodzawo anenge ari nayo psychiatric yakatopaka padodaona udatopinda mumota vada kuenda uyu nekuramba achipeta anogona kunzi zviri pamuromo ndo zvingoramba achikwiridzira awe atogara topenga nanyatodzi anopenga nembosaka vhidhiyo kumaaudio wazvibona uyo munhu atori wechitiriki atori kwebenzi andipenga ndakapenga ndakambopenga alright ndakambopenga ndakambotataura imwe bega after ndikuudzire mataura wani mapenzi anoita sei pakazo pane imwe muchabata mapenzi anoita anoziyana kuti ari kuketana ka handiti ringori kuzoti aiwa ina handipenge ava ndo vanopenga ende ukaudza benzi kuti unopenga rinoita sei rinoita chiki mwepamari nyainda muchiisa nyaya dzenzapedza dzanyaya dzedu ndakutopeka kwaautopengira nyaya iyoyo autopengera nyaya iyoyo autopengera nyaya iyoyo nyaya dzedu ndakupedza dzanyaya dzedu ndakutopengera nyaya iyo haitopera isvika mangwana nyaya yacho ani mauya zonibvunza saka ndikatadza kupenga ndavakaitaura nepano hangu kuti mupengero unosiyana siyana dai vachimirira ipapo becauseka vachatozova mumwe anotokusvika pakubata handiti zai mumwe ari kuna vepasiporo aiwa apenga kutsvaka mari anodefendana kuti mapenzi anodefendana aritomboda kunzwa muromo unoziva kuti mapenzi anodefendana ani anambodefenda mumwe ndikadefenda ari kutsvaka mari ari kutengesa zvinhu zvake kudedzera kupenga
Autengese chi. Tiri kutopenga tikudedzera. Sina profit. Uyakuita profit. Ari kutengesa chii? Oh. Saka ndekupenga kabaji. Saka vanhu vari kuya group ari kupenga ka. Anenge atobva kuchikoro chemapenzi. Vari kupenga ka. Wavhoduka parisaikatirikewe. Ngati mapenzi avhurirwa. Kwani vavhurirwa. Hatishaye futi anenge achipenga. Hatishaye. Ibaba. Shoni. Shoni Rice. Number 1. Yes. Shoni Rice. Manduna. How are you? Sukamira sengo Manduna. Munofara kupa vanhu ka. Ndekana kadhorawo so ka-US kakapatana mabhora. kana kateni. Vakuita zvebhora. Ukubvunza. Gara pasi apo meni. Ibva kuno kumeni. Kuchi. Pera mwe unopengesa. Kuchi. Gara pasi apo. Ana kombi ka. Pese chikweze. Makalenda echi. Ebato nywani. Tone bato racho. Bato ita. Ya. Vamona timpana wechidiki. Kupi pane kutamba ngirikinzi Hadi nese chimpana garapa. Garapa. Ngotipa ungusira machina akwe kuno. Taura kuno, taura neni. Right baba. Ndese chi. I wanted to Dr. Blessing. Remember Margaret voter. If you are registered to vote, please support us. ZIP stands for Zimbabwe Partnership for Prosperity. Ndo chedishino tubudiro nenaka Nshona, then Impumelelo Lelifa Debele. Then prosperity and posterity in English. Then Komanaraba. No one knows the Dr. Blessing Kasia. So they read Margaret voter, register to vote. Then for more information, you can visit on by internet Apanela. Information yes. Then you can call Futipa Panelo Panaponesa. Now ZIP shall ensure free education for all Zimbabweans within the first 5 years in government. Zimbabwe needs a curriculum that is relevant to Zimbabwe and celebrates our unique African heritage. That's educational. Twenda pakanzi health padenga patuna mbishana. Under ZIP, no person shall be denied health services in Zimbabwe. A national health plan shall ensure every citizen gets free health services in Zimbabwe. No Zimbabwe shall be more than 5 kilometers from a health facility within 5 years of government. Right. Pinda Paganzi, Padenga Paganzi Zimbabwe Partnership for Prosperity is a political organization powered by the mighty name and the fear of God. Our leader, Dr. Blessing Kasia Muri, a direct descendant of the last Russian Empire, is a young leader, your brother, your son, and he believes in a prosperous, free, peaceful Zimbabwe for all Zimbabweans, regardless of tribe, race, religion, or political persuasion. The ZIP government from 2018 has a clear generational mandate from God and the spiritual nation of Zimbabwe. Thank you. Panogara. Utaura nini mai? Taura nini? Right. Ndokupi muno. Dr. Blessing Kasia Muri. Vanogara. Mbari anogara kupi wadzana wabudiriro chiti. Harare kupi.
Shapi Mbari Marari. Anogara Mbari. Anogara. I can't disclose because for the meantime Aiwa ane residential way again. Ane address. Yeah. And this one's wins a proof of residence. I don't know what type of address here. Right. Those are not Panama information. You can find it on this. You are Uzi. Not besides. But why are we supposed to go when you can just easily tell us? This guy resides in Borodo, Open Repub. Right. That I don't want to lie. That I don't want to lie. That's why I'm saying you can get all the information. Saka Uzi. Saka yoru campaign na muno uskazi. It's not like that, but addresses they are not disclosed. That's private and confidential information. That again. Ayo mgabe taizona kana proof kana kwa evidence. Mbaya yake to is the honorable President Robert Mugabe, the former. And right now we know that the president of Zimbabwe, Emerson Mnangagwa, Bordio. Right. And the vice president, they stay together in Bordio. For more information, I think you can get it on this number. On the yellow, from the bottom. That's then you'll get. Thanks, Baba.